Kuti munhu wakwara unoda kutodzoka kumusha ikati handinyadziswe. Hausiriwo unonyadziswa manje because iwe ukadzoka anonyadziswa ndisanyangore. Zvino hatisi kuzonyadziswa. And we started praying. Vakomana zodzo rino ndinoda kuti nhasi umboti Mwari ndinoda sodzo. I want to partake musodzo. Akanditumira email after 2 weeks or so. Yakanga yanyorwa nevakuru vemapurisa. Vakanga to apologize. We apologize for not telling you sooner that you are no longer wanted or required to report because this case is no longer an issue yapera. Umanangana tisaura zvezodzo ndiri kutaura chandinoziva. Anointing inoshanda. So today is the day. Randiri kumboda kuti mumwe mwana wemukereke ino umboone zodzo. Urege kuudzwa nevanhu kuti kachechi kepagomo aka. Ndoda kuti uvaudze kuti kachechi kepagomo but takamuona Mwari pagomo ipapapa. Tinomuona Mwari pagomo ipapapa. Is there anybody in the house ari kuti ndiri kuda kuona zodzo repa ino? Declare pano kuti hakuna ari kuda kuona zodzo anodzokera asina kusangana nezodzo repa imba ino. Hallelujah. Ngatisibukei toda kuverenga shoko raMwari. 2 Kings chapter 2 verse 12 to 14. And Elisha saw it. He cried. Elisha saw what? And Elisha saw it. He saw it, not him. Saw it, not him. But I will take note of that. Yes. And he cried, yes, my father, my father. But he saw it. Vakaenda kuchikoro. Munhu hanzi it, anonzi he. Kurova kuti paari kuti my father, haana kuona munhu.